Christopher Mshanko panguva inoi aiwa ova munhu ari kutaurwa nenyika yose, pangava pamanewspapers kana pungava pasocial media. Ari kuona kunzi he is mocking aiwa maformer members of the ruling party ZANU-PF pamwe chete nemaformer army commanders and generals. Panguva ino inoonekwa kunzi some of the guys they were retired, vamwe they were chased away aiwa as the March 31 protests were approaching. Chanapinda mashoko anotaurwa naBhumibishopu Geza pamusoro pemaprotest zvaita kuti Christopher Mutsvangwa auye aiwa achimoka magenerals pamwe chete nemaformer members of the ruling party ZANU-PF. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Tivina news day mubanyogwa muchinzi. President Emmerson Mnangagwa the abrupt overhaul of Zimbabwe's security leadership ahead of the March 31 protest was a masterstroke after thwarting people who thought they are anointed to lead and own the Zimbabwe National Army. ZANU-PF National spokesperson Christopher Mutsvangwa is said. Mashoko anotaurwa naChristopher Mutsvangwa achipresa mutungamiri wenyika pamusoro pekufaya kwaakaita aiwa some of the people vanoonekwa kunzi aiwa vaizviti they were anointed to lead and own the Zimbabwe National Army. Toona kuti news inoenda mberi ichiti former ZANU-PF Central Committee member and war veteran blessed Bhumibishopu Geza called for the mass protest to demand accountability for alleged graft within government ranks and to condemn worsening living conditions. Ndo mashoko aripo panapa. Toona kuti aiwa as Bhumibishopu Geza panguva inoi aiwa akakula maprotest against mutungamiri wenyika. Now toona kuti Christopher Mutsvangwa anochipresa mutungamiri wenyika pamusoro pekufaya aiwa vanhu vakaita sana Bhumibishopu Geza from the Central Committee pamwe chete aiwa nana Sanyatwe, those who were fired aiwa kuma most respected positions vachinzi aiwa ndo vangakonzeresa chaos kana kuti kusabatana munyika vachiexposa kana kuti kuzolida maprotest or coup ingazowisa mutungamiri wenyika. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nako message yedu tudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.